Chikari chiripo. Mabhodhoro ngani zvingani zvi? Aiwa, zvikari zviripo wakomana. Zvikari zviripo. Ndapinda bhazi rangu muna Chirerutano. Tapfuura pakoto. Tauya tauda kusvika kunokona bhora kuno. Takati. Ndinokuita sei? Ndimurwe ndimbonwa. Apa bhazi rairova manzika. Imwe sinyo. Jongwe jongwe harizombove ramba ramba iramba rinokandira mazai tichienda. Hakuna song yakadaro. Kana iye wacho muridzi wesong yacho akazvinzwa chezvo anogona kutongoramba song yake. Hakuna song yakadaro. Hakuna song Ndaburuka yakadaro. pabhura paya. Ndikati, Fambai futi nyama futi iripo. Nyama iripo. Nyama iripo. Mudzonga 50 cents. 7 zig mudzonga. Nyama Ah, iripo. Pachenji ananga uyu mbosabvunza nyama. Kana ichitiitirawo tinowedzera. Ayo nyama iripo, nyama iripo. Ngaiwedzere. 7 zig mudzonga. Chete. Ndaburuka ndikati ah ndanimbosvika pazvavatsunga paya pabhora kuseri. Ndaenda ndapamba nemufundisi manje aiparidza ndati hatombonzwawo shoko tichase Ishoka iti. tichifamba zve. Unonga nyama Kumana iyi. Yakatsvukira. Yakatsvukira. Nyama iripo. Nyama iripo Ndikati, dodwa. ah. Sezvo tatase takumbonzwawo mafundisi mharidzo ane tapa dhora. Mapachia. Dhora. Eh, dora. Dora. Eh, dora. Mufundisi ari wacho kwari wacho. Saka manje vanoti maasha aya pane akaya kwandiri. Zvanzi baba, nhasi muchafamba. Asi maasha haana kunzwisisa here kuti pamwe vari kumwa ndiri chirema. Ndakagara hangu chipasi. Gare gare paina ndinokwira bhazi varovira. Ndakuenda. Ndiri kuhumwa. Asi manwire vanhu. Chemchino, chemchino, chemchino. Unoona doro sinyo. Doro ripo rakawanda umu. Nyama hamutida imwe. No problem. Handina kuziva manje. Kuti zvanzi baba muchafamba inyaya yei. Hapo pakuti ndakuda kunokwira bhazi uchienda manje. Handisina kana sendi ndakazofamba kubva pabhora paya paya kunosvika Harare netsoka ndichifamba. Ndakafunga kuti chiporofita mweya wataura. Nyamba munhu ari kutaura andisechi. Sinyoro. Dzanya dzemune. Dzanya dzemune. Tamuchi. Ah. Tamuchi. Mampono. Mampono. Mbona kuita tichifema kunyama. Kufamba semafambiro andakazviita. Ndona manje. Zvikanzi sinyoro uchafamba. Muchafamba ndakazofamba. Netsoka. Chicha chatika mari yabhazi yakabiwa. Yakabiwa uyo akaya akati baba muchafamba ndiye akatora mari. Ah. Azviona? Sai kuti maasha yekucheka maka. Indapo chiporofita chabva kumberi chekuzi baba muchata Muchafamba. Nyamba ndakamboti asi toenda kumhiriri. Kudiko? Afungwa ndiri chirema. Nyamba uyo aba mari, ati muchafamba netsoka. Ende makafamba. Ndakafamba. Iyo nyama iyi. Hey, haunengi mari here? Ewo vanozongo. Uzire nyama. Utange mapedza yamuinayo Chinyama. sinyoro. Hayi taneta nekutsenga. Ngatimbowandira uku. Ngatimbowandira uku. Vamwe vakuchema manje. Na Njanani, njanani mirai. ane nguruve, mune danga renguruve papi ke? Unochengetera nguruve papi? Urimira papi nguruve? Ah. Ah. Haisi yekuti nguruve zvayo but. Ai nyama. Nyama yeiko? Ihwai. Imbudzi. Ndaona bhonzo mberi mbudzi. Nai. Ai nyama sino. Nyama chache. Ai nyama. Ngaiuye ka imwe. Hmm? Ngaiuye imwe. Ah, vanatoa kuchema manje. Ndeiko? Iwe ukati vana vacho vakuchema mumba iteona hobuka. Ah, vanoda kuchema zvingaite manje. Vari kuchema zvingaite. Every Chiuraya day. mumwe mwana wacho tidye. Chete mari ndeyako. Mari anayo. Anayo. Vanhu vacho ndakuti ndakutowanzira tsitsi. Hanzi vana vaniko. Nguruve, nguruve, kurimira papi nguruve? Ah, it's not like kuti inguruve zvayo. Haisi nguruve. Mbudzi. Hazvindorika. Sinyora ndakunwa ndega. Mbudzi handiti. Ah, haisi goti. Ichi. Ah, Inyama sinyoro. Inyama iyi. Inonaka. Ndakira ndakaita nyama iyi. Ah, inyama. Inyama dzedu idzodzi. Imwe uye. Vasana vamwe here mukati munyama ifambi. Vasana. Ah, varimo vasana but Ngaichiuya. Vaitwa nyama inga tiri kubhadhara wani. Vakomana. Inyaya yekuti vana vacho vana vacho vakuchema. Vana vaniko mukusanganisa sanganisa. Apinza. Vana venyu vasana kutema mukati. Aiwa, sinyoro, ah. Vana vedu. Venyama iyi. Vana vacho vakuchema saka kuti ticharamba ticha Kupa vana ipapo kana handinguruve kana poka rinodyika. Rinodyika. Haisi nguruve. Inyama, inyama. Imbuzi ka. Vana vembudzi vanodyika kana kangoti mbichana kakango. Ikangobva kazhuwika. Haisi mbuzi. Manje manje mainzwa kuti kunaka. Aiwa kanyama kano. Vanhu vari kugocha nyama mukati. This meat ndotofunga Vanofanira kuti kuonekwa. ndeyekudya kumusoro. Eh. Ende iri soft. Tione vana vacho kuti hapana ati akudyika here. Vari Vana. Hamukuzura kana mangwana. Ngavataure nyaya yavo kuti vanoda mari Totenga mwana, papera. todya. Mari yacho iri kubuda momwe dzenyu here? Ah vakomana imi. Hamuri kunozona mangwana because Tongona nhasi pamwe pane kanodyika. nhasi Enda kuda kutoona nyama. unogona inongoona but Handi tinoona ivo handiti ngoma rekuti bhadhare mwana tinoona. Musatye ndakataura wani. eh Vanhu vanogocha varimo mukati. unogona inongoona Hari. Munhu anenge akakanda muchetura imomo. ungazoona mangwana zve. Aiwa hatongo. Aiwa. Ko handiti uda kuti nyama tiri kuida. Hamugona ngorwa doro zvenyu nyama. Aiwa nyama inge ichinaka iyi. Tikangoona mwana toondoziva kuti mangwana tiri kudya here kana kuti tiri kuita sei. Avholozi yanyanyokosheko nyama. Neakomana. Nyangwe tinofamba kuvana venguruve tinongonorakidzwa wani. Toji. Nekuchipa kwayakaita yanyanyokosheko. Igaro iri. Ungoona zve. Zvemafilmu andadzakwa ndiri kuwandirwa nezvinhu. Vana vacho vari kuchema every day tiri kuchema zvisingaite tonda. Jesus. Tiri kuchema zvisingaite tonda. But nyama yacho taste yanga inayo handizvo. Nyama What is amai vedu vana tombodu? Amai vacho ndakati ndakangouraya ndakauraya nezvinhu. Achiswa imbwa. But taste how far taste yacho moko? Taste wainzwa sei iwe? Eh? Sino, Zvakaro. taste Chiko, taste wainzwa sei? Why? Jesus. Iwe wati nyama iri kunaka wani. Mati nyama iri kunaka wani. Hey, andizvonga chiramba kutaura nguva yese kuti utidyisa imbwa. Chikaitwa nechimwe chikari. Cheiko? Chei? Uri muroyi. Uri muroyi iwe. Sei iwe. Ingoda, ingoda. Yauya ngoda, yauya ngoda iwe. Andemo zina voloso, maisinyoro na fomoti ya bulldozer bakamera.